tinoti makadi vatsigiro wedu capital studios protection vauya zvakare baba zvinywana sekuru gokwe baba kushanda nokushata Forbes chadzunda mutombeni takuigira neNyanzwi the Lions construction ka ndo madhara roofing ndo Nyanzvi the roofing ndo simbi the roofing. The Lions construction varipo pakurufa anga magebo anga maflat anga machechi iNyanzvi anga mashedi anga mahall iNyanzvi the Lions construction. Type ipi netype ipi roofing vanokuitirai neunyanzvi hwavo, vanokuitirai nechido chavo, vanokuitirai nekunzwisana kwenyu. Kuti avo vangada kuda kubata vabate panamba dzekubuda pascreen apa muti vabata ipapo the Lions construction pa Facebook kapanga pa Twitter the Lions construction pa YouTube the Lions construction special mukatobata so Capital Studios matosvika pa the Lions construction sununguke kushanda nawo sununguke kubata nawo kwese kwa muri ikoko mungava muri kupi vanouya avana border avana kwati kwatishandira avana kuti apatindi. The Lions construction vabate iNyanzvi panyaya dzeroofing, iNyanzvi panyaya dzekupfirira, iNyanzvi panyaya dzekugadzira kumisa matenga. Dzimba zhinji dziri kuzobvinza nenyaya yeroofing nenyaya yepfiriringi. Papfiriringa ndo parinofira zvinhu zvese. Saka uzoti uya nevanokwanisa kugadzira matambudziko yayo kungava kuchinaya ukaona kuti ndafunga kutogara mumba mangu kuchinaya. First roofing, first pfiriringi, first denging, very fast the Lions construction.